Tumela makulu the nyaya meditation is here, right? Muri Zimbabwe munoziva inini ndinofambira nyaya idzi ende nyaya ndoita dzekuweka kunge mates. Pane nyaya ndasangana nayo pa VOA Studio 7 yanga yakanyorwa zvikanzi Zimbabwean businessman and close ally of President Emmerson Mnangagwa has allegedly offered to give ZANU-PF 75 million for the release of ZIPRA documents that were seized by the government in 1980s at the height of the Gukurahundi atrocities, in which over 20,000 people in Matabeleland and Midlands regions were killed by the North Korean trained military group under the command for the late former President Robert Mugabe, according to Neanda Radio and online broadcasting media entity Tagirei, who runs Sakunda Holdings with a large number of mines and other businesses, is under United Nations targeted sanctions. Give us your thoughts on this one. So nyaya yanga yakabuda zvekare pa Neanda Radio ndo panga pakaningirina ve VOA shona ndobva watoro futi nyaya ndobva isa paningirina pavo nyaya metizhi ndobva ndazviona ndobva ndauya bva ndaitoro futi ndobva ndanayo panyaya version kuti tionesane kuti muri kuona sei nyaya iyi. So panapa chiri kuitika ndechekuti pakuda kutongoshanda money game ka zviri kuzonzi mapepa aya ari kunzi akazosizwa negovernment madocuments aya akasizwa negovernment mushure mekunge paitika nyaya dzana ningirikini dziyadziya uyu kutono requesta kuti anokwanisa kuvapa 75 million inini vangu pamaonero angu ndeyekuti anonyazozviziva kuti alright akanhikirikina wacho akaisa command yacho inhikirikini yacho yakaitika ndiani animazviona. So pazvinhu zvese zvaungonotayoka ndedzemudanga kana pari kunzi iri kunzi ivape madocuments iwaya obva avapa 75 million ari kungoziva kuti zvinhu zvavanokwanisa kungoita cause ani ndo vakangomanhikirikina ende ari kuside run ari kuside ravo ndedzemudanga zvakangofanira nekuenda kuna mudhara wako kuti mudhara ndinachikokumbira kuti tingodai soka paya zvinhu zvine zviri kana mumba penyu it's a walk over obva azongoritena ukafefa ke 75 million. Of course inenge iri change kwaari because munhu kuti mari dzacho ka vanenge vachitosangana nadzo but muri